Tinokuchingamidzai muri yeZimbabwe pano pachivhitivhiti chedu patinotaka kubatirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dziri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe. Kune vatangawo kutibata mukati mezuva ranhasi, tinokukurudzirai kuti munge muchisubscribe, kulaika nekusheyawo mavhidhiyosi edu atinenge tichikupai panapa, kuitira kuti every time patinodzoka nema-updates munge muchisangana nawo without delaying. Kuye zvekare kwatiri kuita nenyaya yaVP Chiwenga avo vasiri kudzora tsvimbo kuvanhu vanonzi zvigananda. Tiri kuona panapa VP Chiwenga vachipokana nenyaya yakauya naWicknell Chivayo masvondo apfuura kuCapitol, achitaura iye achiti naVice President Chiwenga vanowirirana, ingori nyaya chete yekuti social media ndiyo inoda kuzama kuvapesanisa, asi ivo naVice President Chiwenga vanotonzwanana, achitoti iye Vice President Chiwenga anovatora sababa vake. Hanzi akatovakweretesa motokari dzerudzi reRolls Royce pakaitwa muchato waVP Chiwenga naMinio Tambo Baloyi. Saka ndo nyaya iri kudhismiswa panapa naVP Chiwenga, vachiramba vachishoropodza nhau dzemabusinessmen anooperator from mabriefcase, achitaura kuti ivo pasi necorruption ndo mashoko ari kubva mumuromo maVP Chiwenga mushure mespeech yatinayo panapa. Saka nhau iripo muri yeZimbabwe ndeyekuti vosiwo vatanga kusvika mukati mechanel yedu, tinokutendai zvikuru. Garai makagadzirira nguva nenguva, nekuti panapa ndo patinouya tichizokuzivisai zvese zvinenge zviri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe without delaying. Zvekare tinobvanganyura nyaya dzinenge dziri kuitika behind the closed doors. Saka panapa ndo pane .com rese. Saka panapa ndichapinda mukati menyaya yangu zvizere ndichiverenga article yandakakubatirai panapa iri kutsanangura zvinhu zvose in details. Controversy involving a public speech made by Vice President Constantino Chiwenga regarding corruption and how it connects to the public activities of a prominent businessman, Wicknell Chivayo, as shown in the image. A video surfaced of Vice President Constantino Chiwenga speaking at a public event. In his address, the Vice President spoke out strongly against corruption within the country and the operation of briefcase companies, which are shell companies that exist on paper but do not do genuine business, often used to misuse public funds. The controversy rises from a direct contrast between the Vice President's anti-corruption stance and his personal links to business Wicknell Chivayo. Chivayo recently claimed that they provided luxury Rolls-Royces vehicles entirely for free for Vice President Chiwenga's wedding to Minio Tambo Baloyi in 2023. In his statements, Chivayo publicly positioned Vice President Chiwenga as a father figure to him. The situation has drawn significant criticism due to the background of the businessmen involved. Wicknell Chivayo is heavily linked to a major government contracts, including the controversial Gwanda Solar project, and has faced the past corruption investigation alongside accusation of operating shell companies. The core of the matter highlights a perceived hypocrisy within the ZANU-PF leadership. Critics point out the contradiction of a vice president publicly condemning corruption briefcase companies while privately accepting luxury favors from a businessman closely associated with those exact practices.
ndonyaya yatiri kungotsanangura muchidimbu kuti veruzhinji vari kuti ivo vice president vanozoblema sei uori hunenge huchiitwa netimu ravanoti Zvigananda, Wycliffe Chivayo, kuda kwaShetagwirei nevamwe, asi ivo nekuseri zviri private vachienda vachinodyidzana netimu iroro, sekutaura kwakaita Wycliffe Chivayo kuti iye akakweretesa vice president Chiwenga motokari pamuchato pachena pasina muripo, akavapo motokari idzodzo kuti muchato unge uchionekera, muchato unge uchifambira mberi zvakanaka. Nekudaro ndonyaya yanga takuunzirai mbori yeZimbabwe panapa, kuti tizokuzivisai kuti mastreets ari kupisa, mastreets akatojamuka, ndozviri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe panguva ino yatiri. Nekudaro ndinokukurudzirai kuti mugare makatarisira panapa, tichange tichidzoka mumaawa anotevera tichizokupai zvekare dzimwe nhau dziri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe. Nekudaro ndinokutendai zvikuru nekuona vhidhiyo redu. Anawo ndiwo magumo echirongwa chedu. Ndinoti ngatisanganei zvekare munguva inotevera. Thank you for watching.